But I want you to maybe share your views in as far as the Jigananda narrative is shaping. What are your views on that? No, ndakataura kudhara, even when I was in ZANU-PF. And I've said it even today, kuti, I believe in a corruption-free Zimbabwe. I believe kuti, munhu wese anokwanisa kutowana a piece of this cake. Tese tikaguta. For me, hazvina zvazvinobatsira comrade kuti ndinounganidza everything for myself and my neighbor haana chekudya. Zvinokubatsira chii? Wazviunganidzira, you are a trillionaire or a man or whatever that you have become. Then what? But problem yedu now, ndeyekuti zvigananda zviri pama different levels. Hazvisingori chete zvatinofunga izvi kuti no ndinhengi nanhengi. No, pawatondibvunza une zvauri kufunga kuti ndo zvigananda. Izvozvo zvauri kufunga izvozvo sandizvo zvega. Ugananda huri at different levels. Pane zvigananda izvozvo zviri muvillage, nezvigananda zviri paward, nezvigananda zviri paconstituency, zviri paprovince, nezvatinoona at national level. So tese tiri supposed kubvisa uspirit wechigananda. Because I'll tell you, do you know kuti pane munhu wekuti anogona kupinda red robot izvozvo ari a civilian? Funga kuti paanoita councillor kana MP, munhu hamukontrole munhu iyeyo. Ane power ne authority, hamuchamukwanisa. Andi muri kuona. So kana vanhu vari kuine vamwe vari kugona kutoba masirinji ari supposed kubatsira mu hospital kupa anoita minister. Andi muri kuona. So zvitongori matiri, and we are supposed to deal with that. Inini kuti ndikatowana access to power, pane vanhu varingoti comrade inguva yangu yekudya pandakasungirirwa. We must move away from that. Do you know kuti kune vanhu vokuti vanoti vakandoona so vanoti Tsenengam wakatambisa mukana, vari muopposition, ndoti mukana wewe zvikanzi waifana kunge wakabatanidza zvinhu paipe zvakadii. Funga kuti munhu iye akawana power anoita sei? Saka haasi kufaita ugananda because wakashata. Let me finish off. Ari kufaitira kuti iye ndiye anofanira kunge ari chigananda chacho. Kuti ugananda wakaipa, but kuti uri kuitwa nevanhu vari wrong, but iye is the rightful gananda. Anofanira kunge achita uchigananda. And we must move away from that. No, I wanted to say, let's assume that your application to be readmitted into ZANU-PF is successful, and as a reward, we can, if I just give you a Toyota Fortuner GT6. Na comrade, tinopeterei matrauzi ekuyambuka mukuvisi tiri kuBorodeo. Zvakafanana nekuti tikanhonga mari pano patikatenga chingwa, iwe unodya chepakati, ini ndodya chingwa. Why should we be? Kana zvichizoitika izondisheedza iyovo mondibvunza kuti ko vachivhayo vati vanoda kukupai motikari ne50,000 munoti kudini nazvo? Ndokupindurai kuti ndiri kuigashira here or handisi kudini, handisi kuigashira. Would you take it? So let's just suppose everything. No, I will respond at that because so far hazvipo. I put it to you that you receive it without any hesitation. You think that I'll receive it? Okay, ndipe imi. Muone kuti ndinoitambira here. Do you have it? So andifunge kuti it's proper for us to dwell on something that is not there. But what is your understanding, or what do you think? What are your views in terms of how people are getting cars, 50,000, 10,000? Everybody is getting these things being donated to people. No. Handigone kutongera munhu ane mari yake. Even ndisingazive kuti iri kubva kupi. Ndiine fungidziro, handigone kumutongera.
zvakafanira kuti izvo zvikomuredi munogona kutongoti pana papo ilunch time kainwe mutongoti no akomana munhu wese ndiri kukutengerai pizza pana paoro 2 pisa. That's insignificant. No, but ilevel renyu. We are talking about someone dishing out 250,000. Fungai kuti kune munhu ari kushaya 50 cents yekutenga mabhanzi akakuonai muchitengera vanhu ma2 pisa panopa anoti chii? But imimi nelevel renyu munogona kunge zvisina basa, but asiri kuafforda 50 cents yekutenga mapain is anoti this is a waste. Anymore. Saka zvinonetsa kutongera munhu ane mari yake. But dai ndanga ndiri inini ndine zvimwe zvandaiishandisa zvisiri hazvo zvekudini zvekugovera vanhu but kutaurawo because handina. A man who is so, who've got so much sympathy and who is very empathic. What would you advise maybe Mr. Chivayo, given the status maybe of our public hospitals? You've seen the outcry on social media saying maybe this could have been assisted people in different areas and sectors who are in need. Ano zvinonetsa kuti utore basa rehurumende urisa kuindividual. Vachivhayo haisi hurumende. Why would we want Vachivhayo to use his money on hospitals? Ndo hurumende. Hurumende inofanira kuta take care of basa rayo. Ndo basa rehurumende. Kune clinic e-council, kune clinics ehurumende, kune zvipatara zvehurumende, zvipatara zvelocal authority. They must take care of that. Why should we burden an individual nema responsibilities asiri ake? Imari yake anditi. Though ndinogona kufunga kuti dai ndiri inini ndai. But handina right yekumujajira kuti no Chivayo usaise mari uku dai waisa mari uku. Dai yanga iri yangu anditi. Dai yanga iri yangu obviously ndine maitiro andaidino andaitawo nechi ini ndakaregister inonzi the Blessed Givers Trust anditi, which is a philanthropic organization. Ndikawana pondo izvo ndotofungwa kuti no pane rimwe gore randakambobatsirwawo nevamwe ndisina regai ndipewo ndini woyo ne$2 yandaita sei yandawana. But then because inini ndiri kuda kuita charity then ndobuda ndichiti no Vachivhayo havafanire kunge vachi no inini pandichawanawo yangu handiti ndichazivawo zvokuita chi nayo. Inini $100 yangu chaiyo iri muhomwe ndinoda here kuudzwa zvokuita nayo handidi. Saka in the same way that I don't want anyone to tell me what to do with my money, let Chivayo be. Let Chivayo be. Kune vari kufarira zvaari kuita nevasiri kuda zvavari kuita, they have a right to that. But I'm not going to be one anoti no Chivayo ari kuwesta, because even inini expenditure yangu inogona kutoonekwa sevamwe as a waste. Let's go back to the way we started the interview about the death of the opposition. I just wanted maybe to ask you to say, do you really believe maybe the opposition has structures, or these are generally the citizens of Zimbabwe who are still facing difficulties socially, economically, and even politically, and therefore what you seem to see as the death of the opposition is entirely a misplaced maybe interpretation, because the challenges, maybe the opposition are the people. Oh, okay. I think tirikuita problem yekuti tiri kuzviudza zvatinoda kunzwa and start bringing new interpretations and new definitions to what is supposed to be the opposition. Ngatitaurani pano pakuti traditionally opposition chii. People are facing challenges, yes, but pane organized alternative here inosimuka ichiti isusu leadership yatinofungira kuti inofanira kunge iripo at one point in time kwaimbova nema shadow cabinets mazuva avatsvangirai ekuti vanenge vachitobuda vachitaura kuti isu hurumende yedu inenge yakaita sezvizvi ichipusha mapolicies aya ichimiririra izvi.
handiti munonzwa. Muchitoziva kuti kana tikange tiine matambudziko at ward level, urongwa hwedu hunofamba so, apa tinodai, apa tinodai, apa tinodai. Hatina kuti makwai haasisipo, ariko, but pari zvino haana mufudzi. That's a fact. And we are not attacking an individual. It's not there. People vanoda kuti hey, vana Chabangu, hey, kuzodini. Musanzvenge the point. Hapasisina effective opposition. Hapasisina a viable alternative. Vamwe voti hey, buda uite yako endichi kutaura kwevanhu vanenge vapererwa. Makambobuda mukaita wenyu kaimi. Mukatadza. Ndikatokundika. Saka yakafa. Yakafa. And yacho yaivapo yakanga iri viable yakafa. Hapana chisina kufa. MDC yakafa, Triple C yakafa, Fizi yakafa, anditi hakuna chipenyu chiriko kunze uko. That's a fact. So what should happen? Huh? What should happen? No, zvinoenderana nevari kuda vari kuopposition. Ini ndati ndakudzokera kuZANU-PF. Handingaudze vanhu vari kuopposition kuti itai sei. But the truth of the matter is hakuna chiriko. Hongo vachamisa variko vakamira up as an individual, but he doesn't constitute the opposition. He can be the leader of the opposition and a favorite yevanhu in the opposition, but iye akamira ari one haakwanise kunzi ndiyo opposition. But CC does have structures. There is the president. Uri kuiona kupi CC? Honorable Welshman Ngube is the president. Uri kuiona kupi? Chabangu is the secretary general. I mean, there is that the opposition there. No, but ngatitaura nefair pano. Zvakafanira kunzi zvikanzi apa hapana Costa ndo pasina nezvomunhu. Zviri kureva here kuti hapana mutumbi. But chinonzi munhu. Hunhu hwacho ndo husipo. So pane vese vamuri kutaura kuti hey, vana Chabangu variko, vanani variko. Kunzi opposition chaicho chinonyatsokunzi opposition. Yes, they might be there vachinzi ndiye president ndiye chi, but there, you know, ndo chatiri kutaura kuti munhu anogona kunge aripo, but zvichinzi hapana zvemunhu. So get it in that context and from that perspective. So muri kuti kudi? Muri kuti havasi vanhu? No, ndiri kutaura kuti chiri kungoexista izvo chiri kuoneka iZANU-PF. Zvimwe zvese zvazvipo izvi. Ndokusaka vachamisa vakatoti pane zvimwe zvitsva zvida kuuya. Kureva kuti hapana chinouya chiripo. Dai chiripo, dai chisingauye. Chiri kuuya because hachipo. Saka vanhu vari kundituka kuti uri kutaura kuti opposition haipo. Musandipedzere ukasha hwematambudziko amuinawo muchitadza kugashira chokwadi chandiringotaura ndichocho chekuti opposition chi. Ambodai makamirirawo vagona kuzokuvhotera vice president 2028 vanhu people. Aiwa vanhu vari muno muZimbabwe here vanoteera zvinhu 2. Vanhu vari muZimbabwe havafollowe maideas. Vanoda individual. And individual vari kuda izvozvi kuopposition ndichamisa. You cannot take away that from him. It's a fact. Whether Chamisa unomuda uri wakamuvenga anodiwa nevanhu. Kune vanhu vanotomuda vanongoti ndimebho wedu tinomuda akaita sei. Akadaro akabuda akataura kuti God is in it. Vanouya vati yes president ouya ongoisa kadhoti vanoti yes vanongomuda akaita sei. Akadaro iwe unogona kutobuda apa unomira apa wotanga kutaura zvine sense zvokuti vanhu vanonyatsoti ya Costa ari kutaura zveshuwa, but because hausiri weChamisa even iye anogona kungobuda so ongokanda picture yake so anditi vanhu votouya voti my president iwe saKosta unobuda apa unotaura kuti no Zimbabwe inoda kuti idai wogotoshaya vanhu vanofollowa zvauri kutaura izvozvo. So ndiri kuti inini you know what, inini ndinobhiliva kwete kungoudzana chokwadi but neniwo wacho futi kuzviudza chokwadi anditi I believe I have very good intentions anditi ndotofungira kuti no pane but handigone kumira apo naChamisa ndikatoti no ndoda kukwidzana naChamisa ndonzi ndoda kuwina tinge ndichitongotambawo zvangu because at the moment munhu anodiwa ari kudiwa nevanhu
ndiye chamisa whether ari kutaura zvine musoro or haasi kuita zvine musoro ndiye ari kudiwa nevanhu Zimbabwe yose. and kwete zimbabwe yose ane chaunga chakati chinomuda and you can take that from mafigures a2018 na2023 and tiri kunzwa comrade. Then chechipiri chinodiwa nevanhu kune vanhu vanotodawo ZANU-PF muchishoropodza nezvayakaita izvozvo variko vakamira vandakambotaura kumashure uku kuti vanotoimba kuti muzano chete ndomandogara munhamo nematambudziko zvinondiwana ndiri hauvadzure kosta vanhu ivavo. Even mukati ZANU yamera muswe yane nyanga yazodii vanongokudza kuti ndimomani medu imomo vane mareasons avo ekuramba vachiti tinoda kuva mupi muZANU. So anything outside of that pari zvino hapana kunyepa. That's a fact. So what's your advice maybe to all those other opposition figures? No, my advice to all other opposition figures ndekuti hamuna pamuri itongouya itiende kuZANU-PF. Sofa ndokuripo ndokwakarongeka kumwe kuripo ndoku uyai tipe maviews edu tiri within ZANU-PF and make positive contributions. Even mamwe mapolisi atinofunga kuti anobatsira because look at it da kuti uone comrade nyaya opposition yatiri kutaura nezvayo yatiri kuti haisisipo yakatombova so close into getting into power muna 2000 muna 2002 muna 2008 2018 tikatomboti hey 2023 tikatomboti hey but in its current form izvozvi ikanzi election 2028 mafigures ekumashure anogona kunetsa kupula ndo zvazviri handiti muri kunzwa. Saka ini ndatongofunga kuti even kuZANU-PF kwacho ndogona kusatambira unoziva kutonzi no iwewe unodhomoka hatisi kukuda unodhomoka here vamwe vanenge vachidaro and right yavo kundoona unenzira ipi iyoyo hatisi kutombokuda nemareasons but ini handina kwandotomboendawo ndotongovaudza kuti mandiramba henyu but inini ndatova weZANU-PF handisi member mandirambira membership but ndaasapota kundodirei kuzvipa stress nekusapota zvinhu zvisingawine zvokuti munongoti hei tapotsa tapinda hei tapotsa tapinda uchizviitirei. Saka ndo advice yangu handeikosta kuZANU-PF. hai ikuendei aiwa no imimi sarai muri kumedia tinokudaiwo muri kumedia muchipawo the other view. It's important and those institutions dzinopa the other view mustn't be victimized, dzinofanira kutosupportwa because you can't have everyone agreeing. Unotodawo imwe view. This is what I've been doing even when I was in ZANU-PF. Whenever I had an opportunity to go to the president, I would give him the other view. Kuti no chef pane kumwe kufunga nomwe muono uri kuti because I believe kuti that's important. You don't want vanhu vese vanongoti yes you know munoitana yes muchinowira mugomba. I think we've had a very long discussion about this. We want to wrap this up. Okay. Going back to ZANU-PF, will you be proud of a party that have formed a government which is right now maybe giving civil servants $250 which is in charge of the economy that is misfiring, the collapse of social services? Will be proud to be associated with a party that is churning out such kind of conduct and capacity in terms of really uplifting the livelihoods of the people of Zimbabwe? No, my point is, like I said, going back to ZANU-PF doesn't mean that ZANU-PF is all of a sudden turned itself into an institution of science. I'm going back to ZANU-PF because I believe in what it stands for.
if you go through the ZANU-PF constitution, read its aims and objectives and everything about it, you have no reason to Okay, oppose let me put it this way. Would you? No, let me answer. No, I want to put it differently. Would you accept maybe the responsibility of ZANU-PF to make sure that it does form a government that do take care of civil servants and the issue of social services, education, and health sector, and the economy as well? No, I'm going back to ZANU-PF because I want to be part of the solution. I believe that being there, giving views, engaging with others may in some way help in dealing with the issues that we have raised. The public health system, public education system, issues to do with the remuneration of civil servants, and all the issues that we have raised, which I think must be attended to as a matter of agents, because they are not in good state. But I've came to a realization that it's better to be there and make a contribution, air out your views in terms of how you think things should be done, than fold hands and stand at a distance and say, I don't want to be part of this, because that doesn't help in any way, you know. So there are a lot of things that have to be dealt with by the ZANU-PF as a party in government, and I want to be part of it in resolving those issues than for me to be yelling from a distance. Mm-hmm. Yeah. Do you have a relative who is a civil servant? I was a civil servant at some point. Right now, do you have a relative who is No, not a relative, relatives. Relatives? Yes. What are they telling you right now in terms of the situation they are going through? No, it's not pleasing. What it's not pleasing. But look at, in my view, comrade Ndekuti, kana mwana akaita madhaga mwiri wese, pamunomura geza, pamunorasa mvura ine tsvina, hamurasine mwana. Pane zvinhu zvinoda kukorektwa. Pane chagezekera. Pane chagezekera. Even mwana wako iye akaita matope unonomupfutsira here? No, Mwana, I think that was a different issue. But what I want to find out from you is, what are your relatives telling you? It's not pleasing. What are they saying? No, havasi kuwana muhoro unovakwanira. They are getting peanuts and they are not happy. And like I told you, being in ZANU-PF doesn't mean that you are agreeing to everything or you are ignoring zvinhu. Problem dziri kufesa munhu wese, comrade. Ari kusimudza chibhagera neari kuita zvaari kuita, munhu wese ari same situation. Chiri kungosiyana ndechekuti vamwe vari kufila kuti tinozvisolva tiri muno, vamwe vari kuti zvinoda kunge tiri kunze. That's the difference. Yeah. Thank you so much. It was nice talking to you. Thank you, my brother, for the opportunity. Sure. Yeah,